Kwaiwai mabuja, tauya anonhaudza nyasi musi womuvhuro zuva ro22 mwedzi uno wakakunguru. Jobho Sikara atakaniwa mhosva nyasi kudare noatongi wairi mutongi kwenda pabodzibona mutongi chikoero waareketa iwo kuti aiwa aribe mhosva yaakanzi aita iya akabatiwa nayo mumwedzi wakukadzi yanzi aiwa paribe anga ari kurwadziwa fani kuti akaita makore ada kutosvika 2 chaiwo arimo mujeri achinzi waita mhosva iye ari kuziva hache kuti paribe. Naiwo watongiwo wematare opasi wachinyatsoziva kuti paribe asi wakanga hei zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti achazozviita sei asi wazhinji wagototi anga asungise hurumende asi zvinobatsireiko kusungisa hurumende? Mari ichandobhadhara maridzo imari yedu hwii kuti wanhu wacho wari kuita izvozvo iwo wega newabhadhare yavo yomuhomwe. Wana mambo munyika wari kurwadziwa fani nokuti kuno munhu ari kuburika achiti inini ndini mambo munhu mutapa. De tati tazviona baizvo kuti akaisiwa rini, kuti akaisiwa achibvepi, wakamboyepi, paribe ari kuziva. Apa agotonzi arida kuenda koita zvonyika dzimu kunjerere. Kunowaridzo njererewo wagoti hewo kana akatouya ino vanhu vazhinji vanondouya ino asingareki kugouya achida kuzviita mambo ino anotsakatika. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi tinenge tiri kunyepai. Kwai hurumende yedu yapopomedza makutikuti mari ipapa anosvika mamiliyoni 200 chaiwo $200 million pachirungu. Kwai izvezvi wari kuita zvokunadzirisa kuti sadhaki ione zvinhu zvakaita zviri muchechetere. Wakomana mudiro wavo kuita svede kuwarendo asi isusuwo munyika tichigara tichita kutobora manyerere nomuromo nokuita tichitekaira dau hozura pese nokuti migwagwa yakaita kunyangariwa. Unobva waita kuzvisaya. Rekai tione ipapa chimwe chinhu chawadza vanhu ipapa mukambwa wamunangaro wari kureketa kuti zigi ndorega rinofanira kuita bvai maziva kuti ipapo ndipo wari kuda kutora mari yekubhadhara mazana mamiliyoni iwaya. Kureketa kuti panogona kupinda pokare chimwe chinokoro chanja chopfene chichinokora mumabhengi imomo zvakamboitiwa nguva yagono, zvikamboitiwa nguva yamangucha. Mabuja rekai tirambe takabvura madziso. Wamunangarwa waikanyasi Michael Chaminuka wachimuti kwai akaratidza pachena kuti aiwa anokona kusenza ende anga anoseza wokuita zvousori hunochekuita masoja. Kasukwera agozoburitsawo pokare kuti iyeyu Michael uyu akanga ari mumwe wanhu wanga wari muboka ro50 Brigade. Zvaburika pachena kuti ndiye mumwe wanhu waitungamira iyo nyaya yegukura hundi iya. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei asi zvinenge zvichakanonetsa ipapa. Agototi pokare munangarwa kwai wanhu ngavagoite tusvinu wachiratidza warendo kuti wanhu weZimbabwe wakaita tunhu twakanaka. Wanoita zvokuratidzira anokudidi asi wanogara wakabatana murunyararo. Rekai tirambe takanyarara asi muri kundozvionera megani. Ivowo sadhaki kwai ipapa wagototi tiri kufara nozvatiri kuona muZimbabwe muno kunadziriwa kuri kuita kwese machira ese tayaona ari kuratidza kuti aiwa zvaakuda kuzoendeka zvine nani. Rekai tione kuti wanopedzisa chere zvinhu zvishoma zvasara tinenge takandoringa. Ipapa dzimba dziri kunzi wakuru wenyika dzosadhaki vachauya vachigara dziri kunzi dzaakupera asi kuringa kwedu ikasatogwira mumwe ipapo rekai tirambe hedu takaringa nokutoti pane zvimwe zvinenge zviribe kuita zvisvini ipapo. Ticharamba hedu tichikunyepai kuti zvinenge zvimbotikaira sei asi kuona kwedu mari yandoenda mahara zvinosvika kuti zvipere panguva yazvinoda kunzi zvisenze. Pakapera sondo papa Christopher Mutsvangwa gonyora tsamba yo
ari kuita kumhura. Masoko yache akaita kulingana naiye kaGuvea. Unobva waita kuona kuti idio rekai tirambe takazviringa kuona kuti zvinombopererepi, nokutoti muitikire azviri kuita unoita kuhwadza. Ipapa agototi anenge achifungidzira kuti ndiye munhu anokodzera kuti aite kupinda pana Munangarwa, ngaagomire kaarekete nyaya yache aendesiwe kuvanhu, nokutoti vanhu ndo vanosimba. Kwai ukaona uchida kunamatira kuti unzi iwewe nomutungamiri aripo, chipinda ipapo iwewe kureketa kuti iwewe wachona unozviziva wegani kuti unozvikona baizvo. Rekai tirambe takazviringa, idi zvakaita kuoma chaiko. Hozeki, kwai wakuruwo kuzekiwo hwagotanikiwa pachena kuti hwagotora dzimwe mari dzavanga waribe kuburitsa pachena kuti wakatora mari wachitambirisiwa hawo, asi dzisiri mari dzaigobuda kuti mari dzavari kuzitambira. Zvaitika kuzeki kuku, idi pakaita kunyangara. Iwo zeki kuburikidza naiye utoiresi raigwana hwagoreketa kuti kwai zvakareketika naiye Sanyatwe tiri kuzviziva, zvinokonapo kare pamwe peno zvino kuti kuchikora mutemo kwakaitika. Saka imimi kana muri kuda izvozvo chiendai komangara kumapurisa. Kwai isu tiri kureketa bakana chiribodzi ipapo, endai komangara kumapurisa, nokuti mapurisa ndo anosimba rokuita kuti munhu aita kusikinya tokono kana kuti aita tuzvinhu. Rekai tione, waramba kureketa kuti aiwa akaita zvakanyangara, kaiti zviringe ipapo. Iro gweta tabani mupofu agotoreketa kuti aiwa rekai tigogadzirisa zviite zvakanaka, ticharamba takaringa kuti zvinoende pimo. Hwamai waMunangarwa waOxiria hwagoburika kamu wakapfekera mbashadzo cheche yo7th Day Adventist. Vanhu vaita kupupuma hashtakani kwai munhu uyuyu munhu wedu ba kuno wagoziva sei kuti munhu wavo ba. Anobisisiwa nani mbashadzo dzaakapfekera. Rekai tione kuti zvinopera papi, nokutoti wari kuramba wachindoenderera. Kuzoite CC wakapfekera, kumapostori wakapfekera, ikoku wapfekera, Salvation wapfekera, Methodist Zimbabwe wapfekera. Mabuja, rekai tione. Ndofunga wanotoita kudzizaza kaini kuti uda kutoita zazaza chairo, utodai dziri dzinobereka. Dai watodedzera kuti ndano mari kureketa kuno. Charamba edu takazviringa ipapo kuti zvinoperera kupi kwacho. Uyu Jojo Guamatanga idi kureketa kuno agoburika achireketa kuti kwai zvakareketiwa nomufefete mukuru wonyika Auditor General pachirungu zviribe kana basa, nokutoti akareketa zvinhu zvaaisafanira kureketa kwai muri kundovhunduka muchibva mapupurika nokufara kuti kwaburitsiwa kuti kuno motika dziri kusaika dziribe kusvika. Paribe nyaya apa. Pambuja idio munoita kuzvimbwira imi. Rekai tigoona kuti zvichaperera papi izvozvi. Peno waMunangarwa wacho nezvawachaita ticharamba takaringa, tinenge tichikunyepai. Muri dzovamwe wapwere kuSouth Africa kuku wariwo kuZimbabwe wabereki wacho dzarambiwa nodare kuti dzipuwe mapepa okuti wapwere wawo wawe zvizvarwa zvokuSouth Africa. WaZimbabwe tinozombozvinyanya. Rekai tirambe takaringa edu kuti inopererepi. Dare reparamende ragototi iro riri kutekaira munyika muno kuti ringwe kureketa nevanhu waribe mapepa okuti wari muZimbabwe, waribe mapepa okuzvarwa, waribe zvitupa, wese watoda kuti wazikane, wasina kumbobvira watoraba zvinhu zvozvozvo kuti wakamira sei. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi, tinenge tichikunyepai.
Kurungwe kwaiwa gari weikweyo wagotonyora tsamba kuti hei, hurumende tibisirei waChina wareke kugouya ino. Kwaiwa China wakati wada kuuya kowaka fekitari yokunadzira samende kunoti kuidaba nzvimbo yedu ino, nokutoti waChinawo wanoita zvakanyangaritsa fani mukuparadza nharaunda. Rikaiti zviringe kuti zvinopererepi. Nyaya dzakatambiwa dzobhora nozuro Highlanders Boso yagoja wapfana wobulawa Chiefs notuiri 0. Hwange ikajiwawo noDynamos nokabodzi 0. Manika Diamonds notero 1 paribe akagwedza mumwe. Apa kepekepe yafara jero ZANU-PF yakajiwa Highlanders yabenzawo ZANU-PF nokabodzi 0. Rikaiti rambe takaringa kuti zvinopererepi panopera gore papo. Ipapo toringa dzirikitika pasi rese muSouth Africa imomo kwai bazi rinoringa nezvefundo yepamusoro ragonzi rakaita kusikinya tokono chaitwa kupa ragoendesa mari kubenutsa marasha kuHwangeidi. Mabuja mari yakabva kuhurumende yakabenutsiwa pokare kuhurumendeko kuti kwairibe kusenza. Apa kwainosvika mamiliyoni 508 million rands pachirungu. Unobva waita kuona kuti idi tima ririmo vanhu rakaita kunyanya chaiko. Bato roAction SA rikuda masimba idi rakatozoona kutoti taakutosara kawamwe wachindoenderera mberi izvezvi raakusenza noANC yarairamba iya. Rikaitione kuti muGauteng morinosvika papi, ticharamba takaringa. KuKenya William Ruto agototi ndada kuzvimisa zvokuratidzira izvozvo. Rikaiti zvione kuti anozvikona chere kana kuti ari kutoda kutodhoza moto nodhiziri. Tinoramba takandoringa kuti zvinoperera papi ipapo. KuUganda kuno wafana wechidiki wagoti mangwana wada kuratidzira. Rikaiti rambe takaringa kuti zvinoperera papi. Tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zvichikoneka chere pokare kuti zvinenge zvichiitika sezviri kuitika kuKenya zvichere kana kuti paribe. Wamuseveni kuUgandako wagototi wafana gorekai zvamuda kuita izvozvo. Anosikinya tokono isu kuno tinodifamisa. Tikaitione kuti zvinoperera papi. Wakomana kuona zvareketiwa kudari chiziva kuti nyasi panokona kuita kunyangariwa chaiko. Masoja anenge ari bekurara achindoteka kuti endai kovharira vanhu vareke kugoita zvokuratidzira zvacho. Tirambe takaringa ipapo. Nyika yoJapan kwaiya dzimba dzinosvika mamiliyoni mapfumbamwe dziribe 1. Wakomana dai wari wamwe watogoti nyepa hawo nguva iripo tatumira kawana madzibaba ochidiki waenda ikweyo kogara ikweyo. Aiwa wanodokerera wazaza nyika awa. Nokutoti vari kuti vanhu wavo vari kuramba wachidzikira nhamba wachidzikira iyo yekunzi itai wairi kana mubodzi yakanyangaritsa fani kana zvaakudari. Tirambe takaringa kuti zvinoperera papi. Mukugumisira nozuro uno Joe Biden govhundutsa vanhu kuita kubheura dandemutande paareketa kuti aiwa ndichada pakupinda musarudzo. Tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinoperera papi pokare kuti Kamala Harris anozokona chere kuhina. Asi mukaona Kamala Harris apinda vaimaziva kuti Barack Obama ndiye abenhuka. Anenge akutonga chaiko ari kuseri, achimbotanga achitonga ari kuseri kusvikira zvavanenge vachida zvaakiita wochitanda manje kutekaidza nyika yese pasi rese. Vari kuita zvavanoda madideri aJochina chaiwo. Rekaiti gumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.